muri yeZimbabwe nyaya dzekulikisa nekulikisirana ndo dzanyanya munyika yedu yeZimbabwe kunyanya kuvakadzi uko. Ndachema nemi chikutambirai zvekare pano paTerare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana nguva ichiri munyowani first time yako yekutibata pano, chandiri kukumbira ndechekuti subscribe wotena on the notification bell. Pagore hautadzi kunzonzi pane video ralika, pane nudu piki remunhu ralika asina kupfeka. Izvo ndo zvatinonyanya kusangana nazvo munyika yedu yeZimbabwe, ndo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Gore negore wotozwa chinzi ningabudisa chake chiri kupisa, ningabudisa chake chiri kupisa. Kutsvaga kutrenda here, kutsvaga malikes here, kutsvaga kuda kuzikanwa here nenyika yeZimbabwe, muchiita zvinhu zvakadhakwa kudaro, kubuditsa zvinhu usina kupfeka. Zvisinei, nyaya ndainayo zvayo muzuva ranhasi ividhio remukadzi wepa UK apo ndimadzimai vemuno muZimbabwe vari kuitira chimadzimai chavo kuUK. Zvino vabudisa mapiki vasina kupfeka ari kutrenda mastreets esocial media, vachitamba vakatopfeka mapodzi vachiratidza kuti upenyu huri kuendeka. But hapana chauri kugadzira, uri kukanganisa remangwana reimwe generation ama2K ndo vanenge vachikanganiswa brain nayo futi ama2K vacho vari kulikisawo, vari kulikisirana. Ndo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, ndo zvinhu zvatiri kusangana nazvo munyika yedu yeZimbabwe. Amai vakuru onzwa vachinzi vabuditsa piki vasina kupfeka. Ava ndimadzimai vandotaura nezvavo, vanga vanopfeka nguo chena vachitamba vasina kupfeka. Apa munhu anenge achitoya kuchecha chiti ndikuenda unobatsirwa, pavanotopinda pakrawa vachitofara mwoyo wakachena vachinzi madzimai ava vari smart vakachena, but mabasa avo kutsvaga kutrenda zvinolikisa mavidhio. Zvisinei, ndaisa link mucomment section reTerare 263 channel, nokumbori mupinde mucomment section munobaya link redu reWhatsApp channel yedu, wonojoina WhatsApp channel. Ndiko kune video iri hatina kukwanisa kuisa pano paYouTube, tinovharisirwa account yedu. Much love.